Makadi yenyaza nikisina kapa ma mukutize kwa ili kwa ndiri ni amona ti kamera ituri kwa ndiri kwete kwa muri nezva taura zviri kuzvika munotara zvinotonzwika yes because tikutsvaga munhu pasi rese saka we want information because timunhu wetu kutsvaga every platform varipo mudhara vaya mungaenda ku Facebook ma platform ese ndofunga tave ne week rese tikuvatsvaga manje mumuwane manje mudhara hatimuwani sei mudhara takataura kugara natiri vakomana so mafesi takaleza so tichitaura mudhara tozoti hama yako ndiani kana mupamini kana kuti munin'ina but zvinhu zvakaramba munoziva akanditi pane paakanditi anzi ndine munin'ina wangu ari kunamibhiya ndikati zita remunin'ina wenyu anonzani zvikanzi anonzi Chris Mugoni ipapapo ndakatombozvifunga ndoga asi ndakangoti pamwe vabereki vanopa vanhu mazita akadaro kuti Edi hariperi Chris hariperi ndikangotiwo kuda pamwe chi ndo zvazvingori but tichitsvaga Chris team irori team rangu riri palive apa right now takatsvaga vakomana ndakaita dutu remascreenshots kudai vachinotsvaga vana Edi Mugoni vose zvikanzi pamwe harisi Edi ndiEdison Edgar vakanotogwa vose tikatanga kutresa kuti 1-1 vana Kirisa mudhara mande vamusingawana because isusu taitomutsvaga achiri mupenyu ende amurevi nhema because pandakatraya kuti ndimubvunza akagara chitoya kumubvunzisisa kuti mudhara kuti tibatsirane zvakanaka munobva papi munodini pandakatakautaura kuti imi mudzimai wenyu akatonyatsitaura point blank mukaenda papeji pangu mukanofollowa malive ndineka muchenza zvakazara akati ikoko ngatitorega kugara tatosvika ikoko kwati todi kusvika ikoko hai handitodi kuitaura akangotogwa nemurungu angoti bhebi rangu rakatorwa nemufeti ndo zvakataura ini ndakanditi bhebi anotochengeta mwana wangu ndo zvandakaudzwa ndza kuchikoro chevaafricans anotenda chikoro chevarungu ndo zvaakandiudza akati mukadzi ndikati zvakafamba sei akangonditi zvakadzi zvanoita zvinonetsa akandihurira basa rapera kubreak pan basa ranga rapera ndaigara life yakatonaka ende vanhu kune vanhu vaita testify yeshuwa kuti vanomudza mudhara achiri angane life yake iri bho kujobek itori bho chaiko kumpuma kwavasenza kumaini kumpumalanga mudhara aisenza kumaini achienda kumaini uko kujobek zvazvo kutokiyakiya aitosenza but kumaini haupindi usina passport ka mudhara pane dzakaita andika kumaini unopinda ndikaunogadzirisa mapepa here kunoshanda mari but aiwaka vanoda ID form of ID uende kuma-medicals usina mapepa ako unenge uri ani ndaro yaitosenza mameshini emumaini nemufesi wandikubudza yanonzi fomu guys muri kuwa zviri pane izvi muri kuvhunduka oka vanhu vari kuvhunduka mutsana ari kuvhunduka ndakaita nemuuyu nemudhara nemunhu uyu Kelvin Mugoni oh, you know someone called Edi Mugoni who's in South Africa? Yes, he's very sick in SA. And then pakaipa tumira number dzake mvamampa number. Okay, thanks. And that was it. This person saende watotanga kudila naye guys. Kelvin Mugoni, tsvagai Kelvin Mugoni. Pane anonzi Kelvin Mugoni. Imboenda munomgoogla guys, team rangu re investigation. Imboenda munotsvaga Kelvin Mugoni. Ndo first lead yataanayo right now. Ndo lead yataanayo right now because anzvanzi vakataura naye kumessenger kuFacebook. Andi achizotani vaziya but imaka chakaita kuti mutauri nemunhu makanga maone taitsvaga masayesa anonzana Mugoni ndo zvatakaitawo isu vana Mugoni vose takati followa isu ini ndakasendera naMugoni vese vakabuda kwandiri
achiri asati afa chirupenyu one wacho uyu ndaka respond akabati yes munhu wekutando muziva anenge sure ere because izvozvi apa pane mumwe kapa anditi pane mumwe akati ndinomuziva anditika edushu mina ndiriudze hama anditi we very convinced tamuwana tadziwana hama dziya ndobva adiwo atoenda kunodza hama dziya akati picture ndobva tamupa picture sezvineiwo pandaive namudhara aka timu rangu iraitira mascreenshot mudhara akagara kuzeru ndokuti tiwane picture dzavo tiri tisina kana picture yavo animona saka vaingozvitivatoga takangongwara isusu kutaura mangwana vaichingoti guys munhu amusi kuona muri kuona pakamera baba anogwara saka vaitora mascreenshots patakazoti vafakakabudisa mascreenshots ndokuti tichiwana mapicture ari kutenderera kumasocial media animona saka zvadaro manje ndobva vati ndati tatabvunza mwina tikachitiudzira vanhu vacho vari kuti wabata zvikanzi ndabata nekumusha ndavatadza picture havasirivo mina ndibate umwe munhu vabata umwe munhu zvikanzi edi wedu ariko mugoni waidoti achiti ana chifunga kuti ndiye ariko uyu handimuzivi uyu anoherei ndikati handizivi munafa handizivi right pazoita latest watakata temba kuti hatazowana manje muri kunzwa akauya newani wedu apa mwani mufollower wangu ndiye akauya naye akati batai munhu ndisekuru vake tikafara vedu ndizotakarira ndakasununguka mufunge nditi ndasidavawana because ndakabva ndavafonera ndiri palife panapa mandavafonera ndikati pane nyaya yakadai yakadai ndakaponera zvikanzi haiwa iri muzukuru wangu handikati tamuwana ndikati saka todii zvikanzi chiregai ndikupai namba dzevakuru vekuti mutaure navo wapuwa namba dziya puseni wati wasenda meseji machatsi zvikanzi ndavabvunza nevakuru vati haasiriye wedu uriko watitaura naye staki ndakadaro paita mumwe anga ari mucomment section ati auya akati no fonerai ava ndo hama dzake chaiko chaiko ndafonera ndifunga kuti pane an hour or so hanimona ndafona zvikanzi aiwa nyaya yemunhu yetakatoinzwa isusu wedu wataifungidzira takatotaura tikamubata uyuyu chibva vadzileta namba dzedu hatitomuzivi asi munhu wedu ndabva ndadzokera back pasero izvozvi right now about an hour ago ndabva ndadzokera zero pasero uyu chibatai uyu then ini ndichanotsvaga dzimwe namba kwana chikudza ikweyo makuseni but inini ndave consent nekuti kana muchiti akashanda kumaini akapinda kumaini semumba make takarongedza ndiri nesuro hamuna kana chitupa hamuna kana pepa hamuna kana kunaitotiza kudobek pakayakuna kayachitiza iye nemufana uyo anoonekwa kuti tosi chipenzi nepanopita vaigara muri kuona madha vari pakona pamusika avaritengesanida first munhu akavagamuchira achirwara achivabikira sadza madha mai avangashaya kuziva information futi aisataura kani zvese zvatikukuta izvi isusu vanhu taive naye kusvika tamisa pakona kuti mudhara iwewe takukweresa polisi unotaura nyaya yako ufuna kutaura kuti ndiwani seiwo chiwandisa hama dzako ndozvo ine mutamutaka ndikupupurigwa ne1500 people vari apa izvozvi same panana vari umu takadetsana nenyaya yekuti alright at least ndakuendesea kuchipatara ndikuzivii handi but ndikuda kuti murarame ndine chido chokuti murarame handiti because ndangozvishora kuti kana muri bhudhi vangu sambati muri munhu wekumusha ndokusiyai sei chindiudzaiwo at least kune hama dzenyu ndopa wakanoganga ngatasvika kuhospital kwakuti kwakunzi next of kin kanzi nyorisai iyeyu ndiye munyorisai ndiyo hama yangu ndakatomira panzena uyu manesa kutoti mwasvinzwa here kuti kwaitinyore iwewo tipe madziro zako ngati kunyora pai zvikanzi next of kin ndikatoseka ndatotoba live ndikati but mudhari munganinyoresa kusa next of kin zvikanzi ndikafanira uchandiviga ndoona zita rangu kusanga kuonana navo taura navo zvikanzi unoona ndikatofanira zita uchandiviga iwe zvaingotaura ndosvika roramba chikondibata iroro rakataura irorotaura ma one word engoti ayataura ma one word varayirwa sevanongoti ndaidya mari kumpumaranga amari pakudya mari hake aiwa zvabuda muvanhu hati munhu anenge achisikama haapakudya mari nemagaro zvabuda zvazvo hamari nemagaro wakadya wakadya zvekuti zvekunyepa nekuti vanhu vakundifonera vakadzi vese vakunoti vanomuziva vanomuzira magemu vaimbogemura naye vatorwa niyana kuti mataka ndikati vonoti takatozotakafana kadai ndandiziva ndimagemura mose angotaura kuti nini ndaibata mari kune vanomuziva zvisho vari kunesa kuti mudhara aigara life yake yakananga nechilife iye anoti kwanzi ndakanga ndine chitori neimba kubreak pan
ikoko kuzoti auye kunoko ameno zvakatoitika kuti auye kuno bhosi akauya asina zvinhu hembe nechichi yangu uri mukomana akasina chinhu ari mukomana iye naye uye munyasobvunzisisa brazo ye vani panopita uyu bhosi vaifamba vese vari two so vari two naye brazo yapanopita isusu takuti titosangana naye vaingofamba vari two iye ari kuti chiiye brazo panopita anoti handina chandoziva nona zvakaitika tasvika kumba ukoko baba vakanditi ndakauya ndichiti makasvika sei kuno muchibva kubreak pan vakati ndakasvika nemumwe mukomana anonzi ningini akabva apfuura vakati iyeyu handi but achimbuda vakabva vatorisara chinditsinzidza kuti chero zvikaita sei chero zvikade zvatikuronga usafa wakamudza ndozvakatondiudza inini chikaenda kuhospital chikaenda kuclinic chero kanzi kudii usafa wakamudza munhu iye anaumira zvakanaka vakati akatodza nyaya dzekuti akavavhara mari hanomaona vanangoti akweni ndokutaura nevanhu sei isatina kufambira zvevanhu izvo hatiso ndezvavo vari two asi chaizvo brazo iye uyu ukona panoti iye brazo panobita koti uyo mudhara oto but uya manje kuti mubate nezvatimubatira uzomubata pamatime because akusenza kumaini kumoini uyu anenge akutogara moini uyu situation yamudhara handirumba kunyepera iye mambobvudza hanzi chii manje nevanhu venyu vachisechera brazo watakupai matarisa here guys Kelvin Mugoni mamuona here Kelvin Mugoni ndandisina kuverenga macomments so far ndiye hope yedu ndiye one lead tatanga kuti tabata 51 takudzokera back pa0 guys pane matarisa here Kelvin Mugoni mufano chidikiso ndiye ane mochidikiso ndiye hanzi tave 2.5 teta seise group tone zvokuita ndosaka ndabaya live button ndisina kuda kutadza hangu vananzvadzi vangu ava to respect them and their privacy but mimi kutionesana twitter sei how best can we solve this issue now twitter sei because sokorera pane maoption so far uyu kana chakaipiro Facebook anogona kunonoka kurida kuresponda kana sisha mari yavo koti 2 uyo tichamutsvaga namba dzake mamashi ini ndokufonerai yechi3 ndekuenda kupolisi then yechi4 makuchidecide mimi manje kuti mochita sei polisi ndechoona kuti kunosarenda kuti munhu uyu tasecha tangomuona achirwara mumba tikamaendesa kuchipatara tangonzwa kuti zonaita se arwara akatodonha mumba ndokumuendesa kuchipatara tamisa kuchipatara ndokusvika pakufa saka netikutsvaga hama dzake akaramba kana kutudza hama your option then police will take you from there ndambotaura nevepala because zvakaitika kupala ndainda nevepala nanosiya bodi kupala nditi vatiti mudzoke nemande muchiya nemari muzobhadha chichini ndatogaya kuti ndaigaya kuti ndobata hama dzake fastika hama dzisikubatika mubva ndabloka namba yandaiziva yekupala kuti vakandifonera chi haipinda ndatove nemunyati wechimafio kuti kana ndikasabata hama ini ndongosiya vari ikoko vanoona zvekuita ibhodhi vanoziva zvavanoita vamabhodhi anongosiyiwa saka manje but somewhere deep inside mwoyo wangu wanga uchiramba ndatotaura ndikati ndikuvasiya inzwai manje chinoitika ndechekudai munhu uya munhu mukuru stereki asiyana nemwana mudiko kuti anongofa totizoni hatingasiye so blood ichingodaiso uyo amunhu mukuru zvekuti isusu hatinganovige munhu asiri wedzinza redu kunoti tamuviga pasina kana hama yake 1 zvinonetsa futi saka moyo wangu manje wanga ndanchitaura zvekuti kana zvatoipa ini ndosiya kupala kwa menno vachana zvekutamba vachekuita but moyo wangu wanga uchindi like ndasira pandataura murume we ndasira ndisina peace aiwa peace haina problem imimi fighting spirit yamatoita yese kubva from the first day yamakatanga kutoita up to situation iri penezvo is more than hama yavo muruzvinzo matobatsira nemwoyo wenyu kutenge muri kubatsira mwana wenyu kana utanzva bvenyu zvisingaiti saka zvinezvi zvangodiwa ndezvoti kana vanhu vese vasina kuresponda vati hapana vanoziva toenda kupolisi tongonoti munhu akafa ari kuchipatara but tatsvaga hama dzake dzese akaramba iye futi ari mupenyu pairwara kutaura hama dzake mona ndo zvimwe zvinhu zvichaita kuti maforeni abatwa akarivara izvozvizvi
Shoku yako uiti uvigi ko ufira muno mumchidi musina kana mapepa. Hai. It's obvious. Mapepa ive nawo mother. Munanga akagara zvinhu zvakanaka. Pazvakaitika kokutizwe abve koko. Do either pakarasika mapepa kana kuti mukadzi akatiza nemapepa kana kuti something wrong. Mukadzi uyu deanga achibudikira ake. Akaramba kana kutudza papa kuti mukadzi wako ari kupa ingoti bebe rangu ratorwa nemveti mwana wangu arichengetwa nemveti. Aizvino zvaingotaura ukwatiri. Angoti andava stress. Ndo zvaitaura ukwatiri. Mveti akati ndokuda nemwana wako zvese. Akwatini zvaingotaura kuti mveti kuti chiti paisa rake zvikanzi amusatomboenda ko sister. Don't go there sister kuzita kwa and told it's a closed chapter. Kuti taurira kana kuti nichamgonesa karamba. Sa option modi. Fadu option. Aiwa, inzwai. Vanhu vari kutanze musavige munasiri hama yenyu. Ndoda kukubvunzai. I want to ask you a question. Nhasi imimi munhu akanzi afa mapurisa ayo akanonga munhu chigunduru chakafa apa. Vakatsvaka hama vakashaya vanoti sei? Chinonovigwa neni ngiko. Chovigwa ndichi? Anoviga ndeni? Iwo government. Avasi vanhu? Avasi vanhu? Avasi vanhu here. Vanhu handiti. Vakatozvipira kuti aiwa tinoda kutisvika pawedhi rekuti hedu on a humanitarian point of view paunhu handika hwevanhu hatichatsvaga hama dzabata dzichaya handika we only knew him mazuva mashoma adarika handiti and then tonovadhamba kuti varaswe uku. Hatinga decide even within a week kuti taakutora dzinza revamwe vanhu tiri control isusu. Muri kuzviona mother? Munhu yaane dzinza rake kana vanhu vake. Tete Tilda vanozviziva. I spoke to Tete Tilda Makuseni. Vati vachataura paradio nhasi. Hanzi because vazhinji vamwe vanenge vari kumareserva havana inonzi vanenge vasingaiti zvemasocial media saka vakwanisa kuita zvokuposta vachataura paradio nhasi. Ndataura naTete Tilda inini. Because hatingamboti hama dzake mudhara kumusha chaiwo chaikoka. Anenge aivewo mutaundi uyo. Utsotsi wainawo uso kumusha. Aiva mutaundi ka? Aiwa aiva mutaundi uyo. Kuchifu anambovhera akatogara kumusha mudhara. Handiti nzvimbo dzakagara dzakawandisa. Dzimbo anogara. Pamwe anotori nemhuri kuZimbabwe mudhara yapo sanga munhu mukuru kwayo. Pamakatotiza mhuri akauya nechimusikana chidiki chakazotorwa nokuti vaiti mukadzi wavo ndewa 85. 85 inini mune 50 years. Zvikanzi hanimaona saka probably vakasiya mukadzi nevana kuZimbabwe. Because utsotsi womudhara yaya waive nawo usiwo kureserva. Munhu womutaundi. Hatoshote futi pamwe akatoti nyepera futi zita. Ndo my point iri pakuti pamwe zita rekuti Ediri even mugoniri ka ndere chikiribidi. Pamwe akangona zvokuti dai zvaigoneka kuti dai zvinoitika fast. Kunzi mapurisa aripo kana forensic umtora mafingerprint. Utumiro Zimbabwe kumakombo nosearch ndokwatakutoenda ikoko ndokwatikuenda ikoko then akasearchwa mafingerprint kana kumakombo makombe inenge ine database reZimbabwe ndokwatikuenda ikoko then vanogona kumuwana kuwana zita chacha kuti ndiani munhu was as long akangotora chiti chituva muZimbabwe mafingerprint akaripo but chakudiwa pamanje pakudiwa fast move nekuti iye zvinezvi manje munhu abvunzwa kugara kuchipatara chemahara nguva yakareba apa ari kupala chaiko pala but pala yakutochacha chinzwai zvaiti aiwa zvaitika handidi kuzati vepala hana ndakavabhloka ndichiti vakandifonera ndibati foni munhu iye akangwarisa ndinge akachitry isingapindi abva ndifonera nemwe nhamba ini semunhu anofonera vanhu vakawanda ndangobata foni manje panaka 30 minutes hapana 30 minutes abva ndifonera zvikanzi hello ndikati hello zvikanzi my sister foni yangu haichapindi ndikati ndiana kutaura zvikanzi ikono funeral ndikati my brother foni yangu yakatoirasa iyoya zvikanzi but apa yapinda ndikati hamene zvaitikawo parifamba sepamwe macross line or something hamene zvikuitikawo zvinezvangoita zvikanzi kuaufa maifanwa kuya nezuro hamuna kuya zviri kufamba sei ndikati mona ndabudza chokwadi ndikati mona hanzvati zvaitika ndizvodai so inini ndakakudza institution yangu kuti handivasiyi baba saka tirombotsvaga hama dzavo ndachikumbira mutipowo time tione kuti hama dzavo ende imini ndati mundibatsirewo kuti kana hama dzikashayikwa how best can you assist me nokuti kana dzashayikwa ndandikwanisa kuvaviga ndisi hama yavo saka handiti iye ari kutaura nabhosi vake then vachazondifondera back vondipa kuti takandoda kuti vaunbloka kuti anaufona hanimaona ndinye zvinoti option yakamira papi because I'm truly speaking ndaperegwa idosada tiene zvisu too early kuti zvoniti padecide kuti zvoni movie game munhu aiwa
It's too early. It's too early. It's too early. Vanambotozoitwa nguva kana muri muvhiki muchitsvaga. Because chitunaka mpala chogona togara 2 weeks. Mpala chikumo chari kugovernment ndosvanozocherera after 6 months. After 6 months. Hospital 6 months. Tambokwini kwaya 6 months. Saka nakai zvaiita handei tipa polisi ka. Handei padhuze apo ndibetserei handei. Tinotaura nemapurisa tigeti. Andikatati zvinezvi tunoenda aiwa kungonovaza at least kunovaudza kuti chiri kumbotsvaka asi vachiziva kuti kana takuzodzoka nyaya iyi inenge iriko. Just kungovaudza kuti ndo situation iri ground itoripo. Mira timise mota timbabvunza. Mapurisa Tizvinofamba sera. Ngavauyetiwe. Ngavauyetiwe sitofa. Kana zvichita ngavatore fingerprint tichitumire kuZimbabwe. Ndokuti tinyatsokuwa zita rake chanesename tiwane hama dzake chaidzo. But akuZimbabwe ndofunga kune nyaya chaiko kune nyaya yakasiya yaitika. Zimbabwe kune nyaya. Avasi. Sakona. Osipane pachinyasvoda vekuziva nonyasotsanangura zvisvinhu. Anditika. Hamuna munogona kufonera. Kana wamogona kufonera asvike pano tibve tangodzibata mapurisa wacho angoya panapa. Government ndokotofanwa kutoenda kugovernment ndokotofanwa because 6 months kana vakazorashawo hama pamwedzi dzawanika. Fanele polisi isvike pano tione kuti haufa. Sichazireka mudaraka. Anongwetisa vanhu. Then kana zvonetsa uyu ndanoshanda forensic KG. But forensic yemuno ke. Aripo ndi Braniko. Anoshanda forensic. Ndofonera forensic first. Mona fonera Braniko. For forensic ari kubatsira neya pane mafingerprints. Ayo ndiwe mafingerprints ivavo ndo vanouya manje. Ngavauye titoinda vanotora haiwa chabhomire ngaatouye titoinda naye kuikona anototora ngaauye izvozvo aende kunotora mafingerprints atimupa waya kunyange panotiaccident panofa munhu achituna isumudzwe wasina ngaatouya tichofamba naye anotora mafingerprints nhasi chaiwo tomupa waya rake oswera ati mangwana mafingerprints kuZimbabwe hamudhara titoti munhu utofanga kuvigwa chete. Pakaipa. Kaona kuti makantsvaga bhodhika sansiya vanongutaura vanondiwane mapurisa anondiwane pi. Mapurisa nemazana akaita vanhu varasabhika vanondiwane pini. Chero vepano vakarondirevera kuti kwai kune munhu akasiya vanongoti munhu upi nokuti vanatorasira nguva ngotora phone number munhu wekupi vakavatofana kuti wrong number vangandidii vofana kuti ndoti wrong number vangandidii. At least ndana bhudhi vakati changama vari kundibatsira zvaane direction zvaanani guys kumwe kwese vanachibvako idere akuti atizivi isu sister ndetosvika pakutoperegwa kumisa vakona muti darai umbotaurewo nhasi ukatonetsa tichanetsana timbotaura madzako ndo pakazobudisa sister roti ndonzi edi mugoni raingonzi edi chete risina edison edgar eshi Yekse. Shakwena. Kidala kisakurekele kholi uko kae. Wocha stepakela. Alright, karne tu mutauni kikurekele drink. Bona. Akubata ukuta something ne. Wabona kinali sister waka kwa kuzimu, so she see another man you was sick, then she took him to hospital, then after medication, then she took back she took him back Gujarat, then after 2 days, because Tanzania nyaka the results Monday emaban. So then Friday deep brow talk of Mujaratin. So from there a sister who phoned to Pala
just for help kuri fella asadule mu Jaraten then uku. So now sister uzamile all the way around for the relatives, so hakuna even actually even anyone relative. So sister waka una stress now kuri. So what is the option now kuri now kunyakiwa the relative kuri at least maybe aye ku Zimbabwe or they can bury him here akitu replanning like this situation. Uku mochari remember iki private mochari inyaka chelete hape if Abdullah Sba then Tanziri nyaka way out to at least if area ku police station report like this situation vakona ritusa. Yeah. Kuna relationship kwa kereke because kwa kereke vamwe vamwitsi fela ka kereke so Tanzi are because of wabona vantu va kereke vanale kuchusa so vablome plaka yewani depends on ne ndaona ti matambura kutsanangura. Alright buwali sister buwali tumela papa ikiteng ligai kifo for chotsman for garaging ya for workshop ya nakin nako safari ten utako farse ko north mutoko mochari nkimsama iseko bariki ikono funerals motor pomo este kisiki este kia kona este kendi bekala I feel like time. Ndifunga ukuthi item but ndifunga network. Hello? Hello? Katem phone futhi. Kamdara kasala nama zakho. Kanze achutsi moroi pana kuziwe. Kanze wina timareverwa. Mune zvipande mune zvipande asanga chidriver because aichapindwa mafunga network hama mchita kumedha wena chitsona hama mchimedha plus ngate chida kuita kaka kutenderera futi kudayo ende pemwe ya ndogosasa kuti foni yenyu right ukatso network because atikateti tichika kutuka taura zviri straight imi musofane kunoti ndindakamutora kuti ndakadedzwawo nevanhu no hazvina problem kuti ndakamutora because is the truth ndakangomutorawo nangomubatsirawo hapana pata zomsiya ari mumba saka vari kuti hanzi munofana kuti vachitanzi anopedza kuti munofana kuti muinde kupolisi yabva yakati alright but zvakaoma unozadei vakadzi vachona vaidya navo magara vanga vari mudhuze ka vaibatsirawo andiona manje vakadaiwo vabatawo mana vata kunyura kuti chiuya izvo tibatsirani tionesane chitaiso handiti ingwa i3 handiti chiaina 5 timbotsvaga uko ndichaenda uko kuworkshop uko handisingasadzokina 5 akumana bva vandogara zvinene tichapana panenda kuzovana padonanga papolice station
Yeah. Ndoenda papolice station apa ndonoudza mapurisa ndonza tivanoti vanopaadvisa kuti imi muchitsvagawo nekuside kana mune zvamunenge mawana mauzongondifonera ndokufonera ndarayo ane nharo dzisina nebasa asi iye mufana wechidiki mumuzame mufana wechidiki upi iye mufana iyo Kelvin, alright. iye mufana angona toita mwana wemudhare iyoya Kelvin iye kamfana serious handokutaura because last time inyauti conservation imwe yacho ndakaita ndine before WhatsApp nemwe Facebook account saka ndakaiblock pandakamutumira mafoto haana kuexisteta kucha kuramba dakuramba chi from there akangoti ndomuziva ndobva nyarara kufacebook account haana zoda fututa sei kupindurana kuenderera mberi nyaya saka pandakavhura iyi account ndibva ndataura naye futi ambaramba chipindura but iye kutoro muzame was mfano wechidiki katona makore ake haasi munhu mukuru sei. Yeah, but okay. How's it? Okay, no stress. I'll call you just after 30 minutes. Sure. Yeah, imboende papo plus ndikupai feedback kuti pari kufamba sei again ndine papolice pacho tinowa kuti vari kuti kudii susu option yatasara ndeuyo wakasenza naye kumaino kana zvichita tingatenda kumaiko tsvaka marekodzi ake chaiko kumpumalanga hatoinde tinoona kuda kaningi uyu tikabata gospa tichaenda pagaraji paisenza akusenza kumainoi then uyo yanotipa mafoni namba ani auyoyo tonzwa kuti chi madhiri akamira sei then vangokwanisa kungokupai zita nepamaini pacho paishanda pakati nepakati zvezviraiti zvokuti kosa mudhara akazobva pamuri sei imi pamuri apa abva sei iye tamupa rest kuti mudhara imbonogara ndokutoenda kuchinja kwakuenda kunomira uko ndokuenda kumwe asade kuuya pano mudhara ranga ritsotsi tibatana chikaitinde police station nditori padhuze nepolisi chiregai tichingosvika papolisi ndandisingadi kuenda police station yanga ifanira last option because vanhu vanosungwa mazimbabwenzi anosungwa manje kunzi munoona munouya kofira muno mumwe achida kuvigwa muno kushandisa mari zose dzestate kaya nenyaya dzezerofobia dziri kunetsa idzi aiwa tinotoenda pana hapasina kutamba kwakutoenda mari zose dzestate anenge achitoshandiswa apa mari zose dzestate anenge achishandiswa but hatina choisa kutoenda tatati tipe zveuya waya anotora maningi acho zvino boys rinenge ritohla kuenda kumadrimbaniro boys rinenge ritokwata kusvika kumadrimbaniro rinenge ritokwatawo kuenda kumapolice station madrimbani karosvika rokupandukira rotaura kuti mapepa ako kunze mapepa ako rakutokuvharira drimbani morisa zvakanaka drimbani harina shuwa drimbani ndo risina kana order manje drimbani harina kana order ndiri papolice station ndatosvika papolice station so gaitiinde kupolice station kwacho asungwa here masomaria mapurisa uyo anakwauka mapurisa pekepiko kapakapa papa sireke mapurisa iwaya nendakafarira gede rakafarika ndafara gede ndafara kuza kuna parking kauko hakuna parking ndo parking ndafara gede remapurisa futi ndo yachinisana nawo fara gede manje kumberi kwakuna kana parking
Okay. Right. Going to the police station. Me going to the police station. As a prison, I wake up. Yeah, let him help you with that. Very simple. All right. You can do it today. Yeah, I'm trying to. All right. To Hey, what are you Hey, doing? a little bit of a situation ke kopa thuso. Yeah. Kuna le ntate o mongwe ne hantsana ko North. So na ke ga tsaka motse. Mara azi wana ro tsenya le batho ba ba. No ke rile ka botsa fela ba botsa. Because ke se re ga tsena ka mogaro ke tsaya so ka botsa. Ko ne re tweditse. So ntate o le o tlogofetse. So ma tlogofala ha gona le sikale in likile go batla sikala ga gore ene ba dametseng. O go ka gona no. Re kopile ba re ikono re re mtsama sa kote ya no ramtse re batla go itsuri if ever gore a re kry o tla falla go kae montlong ko North tla go fe di number tsa go Tlhabane police station 014 o kena le tsone ke ya go teng ke Tlhabane ba founela ba bona gore ba ka go tsaya ntse sa lwa le motho wa teng ansa a re wala mara tsamaya ke ra ronda me yun tsa treatment e ore